views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Anzi vasaro vakati bondi ndokundibhena vachirova bhegi ndizvo here vakutoseka zvavo semunhu akarova bhegi uri kuona pane mupurisa chauda kuzima nokusungai mupurisa muzaita zvokutamba vanouya chete dondowari kana vakasatiza muni nyaya dzebhegi dzinonetsa kani imi vasitole imi magwarandi amungapa vanhu ndeapi kuti hamusi kuda kurovawo bhegi zviri kunenerwa vasarowa kuti vakarova bhegi chete hamudi titaure ndo nyaya dzatinoda kuti tigadzirise. Ndambobvunza nyaya yavhuka, nyaya yevanhu maloya ari kurova vanhu bhegi yanetsa. Zvino hatidi kutaura vanhu vasipo, hamuna kubata zvatataura, hatitauri munhu asipo natizi. asi nyoro chakangwarisa chimudhara ichi iwo senyora ari kukudzidzisa uri kunyanya kuspenda time kugeneral chat ndo vanonetsa hatingaite crisis tokorezwa mari toramba tichitambudzika mari yakarezwa. There is a problem inenge iripo kana mari ichirezwa sekunzwa kwamaitwa general. So confidence inozovapo sei, and I'm not saying this to demotivate people. We need to nip the butt. Vakaba mari ngavadzosere. Vasaruwaka vari pasi apa vazotora maiki. Vasaruwaka vazotora maiki. Hi guys. Haibo. That's not good. Asi vari pano kavasaruwaka vapei maiki. Vasaruwaka tiri kutovada kuti vataure panapa. We want everyone to have space to talk provided vanodawo kuya kuzotaura. Tinotovada. Havauya. Silo chisi maita mukauya vasaruwaka. Mune nyaya pano imi. Hanzi makarova bhegi imi. Hanzi takarova mari masora sei vakomredi. Hanzi imi ndimi makasigwa makakurumidza because pandiri pane noizi tapati tikabvunza popindurwa. Hanzi vasaruwaka vakarova mari. General vasaruwaka vauya. Tangai kane vari kuti vakarova mari. Ndiva general vari kuti mbwa makarova mari. Hello. Hanzi makanda mari. Uchiri kunzika here? Controlai vanhu venyu avo host. Aiwa, hapana zvokukontrola, handiri mataura here nageneral. Host vachadzokorera zvatataura, imi munanga muri kutaura zvisina kutaurwa panapa. Host dzokorera zvataurwa panapa. Matochinja kuti kunzika here? Host vano ndikuita problem kuti ndikuita delayed. Saka host please be alert. Ndikuita delayed, my network is slowing down. Tinoda kunzwa vasaruwaka and the clearance of what happened. Comrade Saruwaka, thank you for joining us. Please can you tell us kuti zvakamira sei? Ari sei mukomana? Ndaunzika here? hanzi muri kunzika asi mari ndo isiri kuoneka. No ka host ngaasaita achindimiuta kana mandidedza pano zvicheka ndipindure. Aiwa ane delay, don't worry, it's technical glitch. Alright, ndinoda kupindura mubvunzo wandadedzerwa pano nemacomrades andinoziva kuinbox. Ndiri kubvunza kuti the question is, mandidedzera uzanzi vasaruwaka vakadya mari kudedza munhu mukuru nyaya yemari. Imari iyi hanzi nagambagwe makakolekta marini yekunopanyuka mabhunu hakuna wewe zvese izvozvo tapanzwa which is fine, but toda kuziva kuti vari kunzi vakadya mari iyi tiitangire ipapo.
akati makaramba kuenda kudisclose amount kudzi wakaramba aiwa kudisclose ka hauite amount. maallegations usi kuziva amount yakadyiwa. Aiwa ka even iri $5 kudzi wakadya here mari $10,000 kuti $5 yanyoka No mwabhumu ka wakadya here inini kana handina kutoka. kudya mari, ndiri kushamisika nekuti pane macomrades andorespecta handidedza kuinbox. Comrade wako Gambagwe ndiye akatiudza kuti iwe wakadya mari Saruwaka. imi pane mari yamakamboripa aiwa Saruwaka isaruwaka, ndosaka ndauya pano ndiri inini, ndipei zvakanangana neni kwete kuti makaudzwa. Another Nyaya allegation that came up Saruwaka yatopera Kuti allegation yabva kuna ani yekuti Saruwaka akadya mari. hold on nyaya kudzi yatopera kudhara vanhu mhosva vaMwari ndiri kukumbirawo kuti tingoitawo kahunu mbijana. vasatani Even if kumakwenu muchitaura mese kwanzi the same vasatani time. tirambe tiita zvatiri kuita. Hanzi vasatani Tikumbirawo rambai kuti muita taxi driver please. Can we have one person speaking at a time? kudzi Right. Totaura here. kudzi pane nyaya yemaakaunzi awakasiyiwa nawo akabiwa ari mauri here Maakaunzi andakasiyiwa nawo nani? nanyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu akandipa akaundi inini yakaita sei yaakandipa akaundi social media accounts. Handina kana one social media account. Remember, nyoka yemabhunu is not my friend ka. General uyu ari pano uyu ataura panapa kuti iwewe ndiwo wakasara naye. Which social media account? Channel yanyoka yemabhunu we started it at 0 kusvika pa95,000 yake yayekwa. So that was not a channel. Sitati takasarudza from my go ahead yandanga ndataura maadmins kuti itai main channel yayekwa. Ndindakainstruct co-host. Yes, General Store. Controller ikapano yenyu iregedza kuisa mashoko muromo mangu because I think ndaita presentation yangu panapa mese muripo. Saka handisida kuzvidefenda. You need to control because imimi kandimandi invite panapa. Saka ndaisa. hapana kukontrolewa kunodiwa vanhu vanongodzokera voteerera futi vachinzwa zvematauro. topindura here nyaya yeaccount kana kuti mutambotaura? Mukoma Saruwaka, inini painformation yataurwa ka handina kumbonzwa zita renyu directly. Inini No, ini ndaungwa nemacomrades andinozvipekta kuinbox vakati uyai uko kutondidisturba ndakakula. Chivaudzai vauye vazotaura nyaya yavo yavanga vachikusvedzerai. no host hamusi kuvanzwa hanzi ndopindura here ngoti hongu ngavapindura vari kubvunza ndopindura nenyaya ndaringa pano. Aiwa inini ndanzi neguest speaker wangu ndiconfirm. Aiwa ngatirege kurebesa munyamadzo ndangoclarifya kuti vari kukumbira kuti vapindure. Right, imimi vanhu vari panapa ka ndimuri kutoita problem because you are pushing a narrative isina kumbotaurwa pano. Chekutanga hapana kumbopinda nyaya yeaccount. Papinda nyaya yeaccount yakahijackwa pakasungwa comrade comrade nyoka yemabhunu. You are bringing nyaya yemaaccounts amuda kuvapindurisa. Number 2, muri kutaura kuti general vati Saruwaka social media account, it's you who said it. When you made your first presentations, you mentioned 2 people. Alright, ndikuona kuti hamuna information. Chindipai ndikupei correct information. Aiwa, mirai comrade Saruwaka. Mati kuti imimi shumba. Musavamisa tipei. Right, main channel yanyoka yemabhunu yanga ine over 290,000. Ndiyo channel yakatanga kutaura munhu anonzi Saruwaka. Right? Saruwaka was never an admin kuchannel iyoyo. Then second channel iyoyo yayekwa Saruwaka instructed maadmins aishanda nawo achiwapa messages aiforwardwa to that channel kuti create another platform but moiti updates and that was the channel yakacreatwa under the instruction yaSaruwaka. Right, so that pave continuity. Tadaro tichikunzwika here kana bhozi ndiri pane noise? Tikukunzwai, go deeper. Right, tadaro tobva taita basa and Saruwaka was never an admin again.
in that channel up until maybe the last 5 days. Ndopega pakaita Sarwaka admin ipapo, which is one of the admins wandaitrasta wandaisendera kuinbox ati akutravela. Those are the 5 days dzakaita Sarwaka admin in that channel. Sarwaka was never an admin in that channel, but I ain't going to instruct out that's the right platform of communication. Waiwana mari riko. Upi? Iko kukongori admin kana usiri admin, whatever you're doing. No, channel haina mari yaiwanikwa kufundraising handiti. Sarwaka was just a speaker wekuraise mari handiti. Asi mari was not directed kuma accounts aSarwaka chete. Mari yaidirectwa kuma accounts akasiyana-siyana. One which was for Sarwaka, one which was for hama yanyoka yamabhuno sisi wacho, that was for Zimbabwe. And mari ichiuya yanga isingauriri mumaoko aSarwaka. But fundraising was not Sarwaka's idea. It was administrators' idea. Sarwaka kareza zvaireza uendesa kuma-administrators vari kuita basa. Then sisi wacho wakawana uyapinda ikoko uendesa kuma-administrators vari kuita basa. So mimi pane ma-administrator ari kuti mari yakarizwa Sarwaka haana kusubmita here kana kuti sisi wanyoka yamabhuno haana kusubmita here. Hata hakuna mari pane mari iri kunzi wakareza iwewe yemaday bail application, but mari iyoyo yandakareza yawakareza. That money was being raised by you. 6,400 ndio mari yatakareza towards the application chete. Okay, and this is mari asi wewe you are refusing to disclose. You refused to disclose how much. Iri kunzi ndindakaidya here mari yese yakadyiwa nanyoka yamabhunu himself. Aiwa, hanzi mari yaifanirwa kuti iende kunobhadhara legal team. Yaifanirwa kunobhadhara maloya. Yanga yani, remember the idea of fundraising was not from nyoka yamabhunuka. You need to know that. Number one. Number two, the idea of fundraising was from friends dzanyoka yamabhunu dzaibatsirwa naSarwaka pakutaura chete. Zvekuti mari vaizoishandisei indopinda papi? Pane ma-voice recording akaplayiwa naGambagwe. Iwe naGambagwe, you were actually on loggerheads nenyaya iyo yemari. Gambagwe akati loggerheads naGambagwe inini mune recording yacho here, because I am very careful in terms of my recordings. Gambagwe akaplaya ma-recordings kuplatform kwake. I don't do recording for you. Can I say something that can make Kashanda nema hearsay nema twisted statements. My recordings I play well in public. It's not a hearsay. Allow me to say something. What this gentleman is saying, I'll speak as an IO. For a case follows a complainant, tingatoswera tikatendera tikazvimba musoro. And the mhosva haibvumwe. So basically what it means, if there's no case, there's no complainant, ticharamba chinzi zvanzi. It's that simple. It is that simple. Signor, that's politics. Politics is always here. Signora, you should allow him to clear his name, because this lady is talking about allegations she's heard. I want to land. No, you can't land, because there is discussing too. Why do you want to Why are you saying why? Submission and then also we are on. Did you hear what you just said? I heard what I'm saying. Tina comrade wedu vari under siege vari muchitokisi ne of which pakuti dai vabatsirwa mo nani zvinhu zvisingakwanisi kubudisa muchitokisi. You're using his name to feed my pockets in my friends. My pockets edu up. But the question is, what entered into my pocket? Clear your name from my allegations that I found by your friend.
Gambagwe, because you're working together. And we saw my recordings, Nema No, videos how when can you you say were that I work together with Gamba? Gamba kwanga ine maaccounts fundraising yake. Comrade Kudzai, ndina hangu Lion King. I think takatombotaura nyaya iyi allegation iyi a long time ago, mukandipa side yenyu. Right, nhasi uno chaiwo. Zita renyu rataurwa kunzi imimi ndikatokutumirai message tikapindurana. Zvanzi imimi zvotaurwa panapa. Mune mari yamakachengeta kana kuti yamuri kuramba naye kana kuti makatoidya. Ingatova mari ingagona kubudisa mukomana uyu kwaari kana kuti ingabatsira ipapo. Allegation. Nani ndiani adaro? Zvataurwa paplatform panapa. Zita renyu rataurwa kunzi Saruwaka akatova neimwe mari imwe yacho but hazvina kubuda. Ndiani ane matechnicalities ekuziva kuti inini ndine mari yandakachengeta uye yakapinda sei mumaoko angu mariyo? How did that man enter into my home? Mukoma Saruwaka ndakakutumirai Tiri vateereri. Answer the question. Tiri vateereri. 300 US yandakatumira makaisa. Ndosaka Mirai people, Mkoma Zimbabwe wants to say Can you hear something. me? Can we hear Mkoma Can you Zimbabwe? hear me? Yes, I can hear you, host. Can you hear me? Okay, sure. Okay. Yes, I can hear you. I'm back. There's Mkoma Zimbabwe's got And then- something. Can people speak one at a time? At least, all right, time is Zamaoko. First come, first serve. Okay, sorry. Before you continue, unfortunately, I'm not allowed to contribute anything according to my host, but I would like to request a personal space between me and Saruwaka, me not being as a host, but someone else as a host, and then I will answer all his stories. Space panapa, but for now, but I have every information. I've got people who donated money to him. I've got everything. Information I said I'm not allowed to speak now, but I'm requesting for a space. We are in my guest. And I don't want and tauri navanhu vari stupid but ndikuti chigobva mabudisa izvezvi. All right. Mirai, I'm not stupid now. Why You come for space. are you rushing? all right. Wait. The host says that he's got information that could be important. Tukumbirawo kuti paitawo umwe achandibatsira kuita co-host panapa. Host wabvisa nyembe dzavo. Dzekuita host, and for that time he decided to be made to be kept quiet by me and my other co-host. Look at if that is possible. Host, if you are willing to take off nyembe dzenyu the host for this time, so that we can clear this. Yes. Saka ndikumbirawo, who do you pick to be my co-host with me, so that we sit and hear this? And you are representing, not as a representative here, 0.5. Murikuzitaura makazvimiririra imi Mr. DJ Holy. Exactly. Chiti tsvagirai vanopinda kuita co-host, toinzwa nyaya yacho pachena, pajekerere.